Kugara abachidzira zvakanaka rikaitiremekedze overseer vamunaleke rikaremekedze upastor wedu deputy overseer elders vamulinde the board of elders utungamiri wese varume muzita mambo Jesu. Amen. Mwari ni mwari wakanaka. The theme scripture denied from the book of Luke chapter 18. Luke 18 from verse 1. And he spoke a parable unto them to this end, and the men ought always to pray and not faint, saying, there was in a city a judge which feared not God, neither regarded man. And there was a widow in the city, and she came unto him, saying, avenge me of mine adversary. And he would not for a while, but afterward he said within himself, though I fear not God, nor regard man, yet because this widow troubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she will me. And the Lord said, hear what the unjust judge said. And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he be alone with them? Mwari wakudzi wenokuda kushukura ndina mafaka withere tinokutendai baba mangwanani ano udzirai muriri mweya mutsvene shoko renyu rititsiure ritidzidzise ritisimbisire kutigonesa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Tsamba ine kudzidzisa kuripo pamusoro peprayer kana kuti kunyengetera kuna Mwari. Ndichazobata rimwe vhesi rasadhanibutsanangurana. Mukadzi ataurwa nezvekipano pamuparable ataurwa ari mhando yemumwe mukadzi, asi mukadzi jepatanzi ewidow, shirikadzi. Zita rekuti shirikadzi izita rinowanikwa kumunhu whether anoda haadi, asi pane zvinenge zvaitika kushakirwa nemurume ndokuti ave nezita iroro. So mukadzi uyu seshirikadzi arinangoti mukadzi bedzi but rakati shirikadzi ndoyaienda kuna mambo ine nyaya dzayo. So mambo havana kuzoadresa nyaya vachitarisa kuti ishirikadzi, vakaadresa nyaya vachitarisa kuti hanzi anoramba achiuya continual coming, ndakutarisa nyaya dzake. So dzimwe nguva vanhu vanofungidzira kuti in prayer panotariswa kunzi unotakura zvakadini, unonetseka zvakadini, zvakamira sei, but inyaya yewacho ari kutambudzika, unetseka wacho kuti ari kuitei zvinodenda mwoyo wamambo kuadresa nyaya dzake. Nokuti ndaifungidzira kuti vachangoti nokuti ishirikadzi ngaigadzirisa nyaya dzake, but nyangwe ushirikadzi wataurwa, ushirikadzi hausiriwo kudena kupindurwa. Saka ndaifungidzira kuti maybe situation yauri inodena Mwari kuti vapindure. Gamba zvauri musituation ndo zvinodena Mwari kuti vapindure. Mukadzi uyu ishirikadzi, but handina kunzwa mambo vachiti nokuti ishirikadzi ngaibatsire. Iwo ushirikadzi iri picture yokuti haana waanomirawo naye, haana pila, haana murume waangazembera paari, but handiyo nyaya yakadena pfungwa yamambo to address nyaya yemukadzi uyu. Ndo zvakandipa kuvhunduka pamusoro peprayer, kuti zvichitariswa kuti ndiri nherera here, zvinotariswa kuti ndiri rovha here, zvinotariswa here kuti situation yakadii. Ndikaona kuti izvozvo zvega ichokwadi zvinopisa tsitsi, zvinorema, zvinorwadza, but izvozvo hazvicontribute pakudena kupindura patense pasituation iyoyo. Nokuti dai zvaidaro yaingova minamato yeshirikadzi nenherera yaingonzwa bedzi. Mukadzi uyu ishirikadzi, but kuenda kwake kuna mambo because of her continual coming. So ndinokuti zita iri akariwana nekuda kwekuti haasisina murume akafunga murume wake. Ndokati tinonzwisa kuti mukadzi ndokereke, Jesu ndiye murume. Zvinova kuti kana Jesu ariye murume kukereke, kereke izvezvi ine murume asipo ari kurudyi rwaBaba. So yakasiwa iri shirikadzi nokuti achazodzoka kuzotora mukadzi wake. Saka pano panotaurwa type yabeliever wakatekwa neropa raKristu, kureva kuti nyaya yeidentity inotanga pakuti ishirikadzi.
Kureva kuti no church ina Kristu akaifira. Achadzoka kuzotora mudzimai wake. Kuti mudzimai izvezvi haana murume wacho iye. Saka chirikadzintorwa pano itype yechechi yakatenda muna Kristu. Kuti Kristu akashayikwa waluza identity. Nauye prayer itorwa pano itorwa pamusoro pemukadzi akafirwa nemurume. Samukadzi uye akafirwa nemurume ndiwe ndini nokuti murume wedu muridzi wekereke ndiJesu. Kereke yake akaifira. Ndokuenda kuna baba ndokuti ndichadzoka. Zvoti kereke izvezvi yakuenda muprayer ine nyaya dzayo pachatanga identity. Unoziva munhu anogona kuchema kwauri, but pakachema hama yako zvasiyana nekuchemerwa nemwoyo. Kuti zvichemo zvinogona kufanana, but kuti anochema ndiani itoriwo nyaya yakazvimirira. Fugama uchema pamberi paMwari, munhu wese anogona kuchema pamberi paMwari, but kuti achema ndiani zvine nyaya. Neimwe nguva Abrahama akatenderwa kuti aiwa uyu Hagai neIshmaeri ngavachibva pamba. Vaenda mugwenga nzvimbo yainzi Bheshibha. Zvanzi Hagai akati mwana haangafenda akatarisa ndokuisa pasi pegwenzi ndokuenda at a distance. Bhabha rinoti mutumwa ndokubva ashedzera kudenga ashedzera kuna Hagai kuti Hagai chiregera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Zvinotomboreva kuti iwo kuchema kwako hatisi kunzwa. Vese vaichema vari musituation yenyota nenzara vari mudesert place. But denga rakapatsanura kuti kuchema but pane vanotodzwika. Enda kunzwika kwacho hasinei kuti uyu ane volume ari loud haiwa. Inyaya yekuti denga pari kuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Pari kutariswa identity yeropa nokuti uyu mwana waAbrahama ane ropa raAbrahama. Abrahama ane ukama naMwari seshamwari yaMwari, semuprofita waJehovha. Saka mese muri kuchema, but pane ropa raakuchema. Bhaibheri rangu rinoti the blood that cried. Kune ropa rinochema rinotaura riri louder than anything else. Ropa raKristu. Saka pane mukadzi ari kuchema nemwana, but denga rapatsanura pavaviri, iwo chiregera kuchema nokuti tanzwa kuchema kwamwana. Sei denga risiri kuenda kumwana richiita kunzwa. Rinoziva kuti mwana uyu anogona kusanzwa, but anogona hake kuchema. Imwe level kunamata iyo. Nekuti kuchema kuna Mwari kuchema but haunzwa Mwari. Zvekuti paanoda kukubatsira anotomira kuti papulpiti pamire munhu anoshumira, utonzwa kuti nyaya yako yakanzwika. Nekuti pawakachema uri palevel rekungochema, but kuziva kuti nyaya yangu yakugadziriswa hausati wapfuura kusvika. Saka denga rinoenda kutaura newe risina kunzwa. Saka zvinoita kuti unotopinda muprayer, nokuti prayer kutaura naMwari, but palevel yako prayer kutaura kuna Mwari. Nokuti vakada kukupindura haunzwi. Prayer idialogue, munhu anenge achitaura naMwari, but kana uri mudiki prayer kutaura kuna Mwari. Zvinotozomirira kuti Mwari vakutumire zvichida anomira papulpiti kana nawe achitaura newe muupenyu. Saka ndirozi pane yarwisa yemessage ndobva yaenda kune asina mudzimba wacho. Iwe uchiregera kuchema nokuti tanzwa kuchema kwemwana ndopanodira Mwari. Havasi kuda kuti mumwe ashairire mumwe pasituation nekuda kudai so. Mwana akazviziva kuti ndiri kunzwi kwapano. So Mwari vadakuisa mweya wokuremekedzana kuti uyu hatina kumunzwa hedu, but ndiye watinotrasta kuti tigadzirise nyaya yako. Mwari anopinda neprotocol neoffice yekuti uri mudiki, uri vibrant, une chipo, une zvaunogona, but une vakuru vari panzvimbo. Iwewe tanzwa kuchema kwako, but takuda kugadzirisa nyaya yako kuburikidza nemunhu watisina kunzwa wacho. Why? Nokuti ari mature, anotrustika paansa inoda kuuya kudarika wacho. Nokuti mwana mudiki akaratidzwa tsime remvura anowira mutsima akafa.
Chinoka upenyu chinouraya vanhu vasati vamature. Saka zvinopa wakanamatira mari haina kuuya semari. Nokuti mari ikauya chaizvo muupenyu hwako unogona kutifosa. Izvo hauzvifunge hauzvitende kuti notifosa sei mari yemhuri yangu. Baba kana yauya inotaura. Kana yauya iri zvainokuudza iyo pachayo. Iwe une zvauri kufunga haipo. But kana yauya inogona kukupa pfungwa. Inokuonesa zvaungosiri kuona. Unotanga kuona zvaungosingaoni. Zvakaya zviri. Panongoona kuti adzimai vangu vanenge unoita mamwe maonero. Inokuvhura meso. Inokuchinja matauriro. Inokupa mhando yeshamwari. Ine zvainoita. Unozoona kuti hayi zvawakadza ndiite. Kana mari yako motikari iripo. Vanotakura. Izvi zvahungavaberekera. Saka unotofungidzira kuti hauite izvozvo. Zvikwanisiro. So mukadzi anonzi Hagai ari mature kuhendla ishiye tsime kuti ape mwana. Tsime iri Mwari vatorivhurira kuti vaviri vano. Saka anogona kuoparedza netsime ndiHagai anochera mvura unopa mwana. Denga rikanzwa mwana rikamurega achienda kutsime anokuvadzwa nezvakanaka. Saka pamwe pacho Mwari vakakupindura but havana kukuratidza tsime rako. Vakaratidza mumwe munhu anogona kushanda navo but tsime riri rako. Kureva kuti ndimwe nguva Mwari kana vachikupindura vanoshanda nematurity kura kwemunhu. Chawakanamatira Mwari vanogona kuchiita but haungaitirwa uri pazera iroro chinokukuvadza icho chakanaka. Mwana wani naye kupa mudiki kana tichidya sadza refishi. Tinotoziva kuti fishi dzinonaka iri dzine utano but zera iri haasati agona kupatsanura miri pane nyama. Anokuvadzwa nezvakanaka. Mufunge hama dzangu zvakanaka breakthrough yese kana usiri mature i-breakdown. So mwana uyu mudiki but kuchema anogona. Saka vanhu vakauya vakuchema kuna Mwari uye Mwari vanonzwa but havapindure nokuti munhu achema. Pamwe pacho rudo rwaMwari runokontrolwa nezera rako ukakuitirwa zvinhu naMwari. Iwe une mwana kubairiri akati apasa kuchikoro hazviite kuti umupe kana 10,000 yowinayo. Haagone kuenda iproblem. Angatobirwa angatopondwa ainayo. Saka mhando yezvaunomuitira zvinoreguletwa nezvaari. Even agona chaizvo but unolimitwa nezera rake. Unotokupa $1. Iwe une $50. Waibozozana kuti pairi 50 yaanosi iri supposed kuva chinhu chakanaka. Haagone kuzvienda. Mwari wedu ane caring attitude sekunge haagone kuita minano. Saka tona paakawadza chingwa nehoyo kwakanhongererwa zvakasara. Iye aine power yekuti pave nechinji. Haana kuti aiva mafufa arasai make another miracle. Akati nyangwe simba rekuita minana riripo. Kurongeka nekuchengetedza zvinhu kwakanaka. Haana kuperera ipapa amasimba anawo but ari kuti kana pane zvasara zvinorasimwei. Asonokuona munhu wokuti kana zvikamufambira zvakanaka mweya wamakeep change unobata zvokuti unofunga kuti nhamo yakapera. Ngotenga chikeep change. Hazvina kuipa muhubhilisa unokupa vanhu pamenezona iyi keep change wangu iyo. Kumudzora kwaakafa. Hakuna rekodi vanhu vamadzwa takatengera bhawari sinuro. Aishanda iyi. Aiwana nokubati bhawa. Nevaasingaziva iri bhawa iwo. Ndakapika. Iyi haisi giving, itori attack. So mukomana Mwari vati ndanzwa kuchema kwemwana nokubva vashanda naamai. Kureva kuti zvinoita kuti unochema kuna Mwari in prayer. But if you don't mature, maturity inouya through the word, you grow by the words.
knowledge. Ukasakura area ye knowledge, ukachema Mwari kuchema vanonzwa. Kuti vachikuadresa vanotarisa zera kuti unozvinzwa here uye unogona kuendera ropafadzo iri kuuya kwauri. Tiri kumahungwe ndaimozviti baba chainetsa ndasingabereki endakadiscover kuti yakasiri ataki udiki ndakura sondane vanhu ndaitobereka kuchii chaindidzirewo mwana ate mwana. So tine patinofuta kuti we are under attack gamba taramba kukura muzvinhu zvaMwari. Spiritual growth ikaleka Mwari wacho mweya anotodawo munhu akura pamweya kuti agone kudzida naye pazvinhu zvaari kuchemera. Jesu unotaura achiti kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Chawasunga pano denga rasunga, chawasunungura denga rasunungura. Ndakafunga kuti prayer izi kudaro kungopinda prayer wosunga zvinhu zvako denga roresponda wosunungura. Ndikazodiscover ndaneta kusunga zvinhu zvacho asi kusungika. Imi munoziva here kuti mupurisa kana akakuvenga ezvino musina kutyora kutema wasungika. Oza hamusungiri hasha, anokusungira law. Kana kuti muchinjira so wangobisa cheni kuti vanyanya kuvhairira kukana cheni. Wapedza kuvhaira wozoita mhosva ndopamusunga. Anoenforcer law. So mutendi munhu anoenforcer the will of God and understand that the law or the will of God. Haupinde prayer usina understanding yekuti Mwari vanokulead the situation. Nokuti vhesi ikaenda yekubhainda nekulusena zvinotanga zvanzi iwo Peter ukaropafadzwa nokuti nyama neropa zvina kukuzivisa. Unati kuziva ndokuti kuti upiwe a key to knock and to unlock. Nokuti ukasaziva ukapiwa key unonoka zvinhu zvinosununguka. Imagine ndiri ndakandwa mugomba reshumba sadhaiwo. Ndaigona kunamata to bind the lions, to paralyze the lions. Mwari vacho kuti tishande kana munhu. Unoona shumba tunazoita basi. Why? Because I also observe the mind of the Father. So Peter wakaropafadzwa nyama neropa zvina kukuzivisa asi kuti baba. Saka munhu anogona kunzwa pfungwa yababa anotenderwa kuoparedza nemakii. Saka tena Jesu akati I give you, not I give all of you. Makawanda but nekuti iwewe ndiwo unonzwa zvihuku. Vamwe uchapota uchitovaitira munamato because havagoni avanzwe kuna baba. Saka vanogona kuita prayer iri against the will of the Father. Those zvakapa baba prodigal son baba pamona chiwe kuti vamhanye. There was no need for you to run. Mwana agara kungoya kuba. Vachavaita kuti vamhanye vakazva kuti ndina vakomana tupa papana. Pane hwani wokuti akaona mumwe wakauya mumbapinda. Baba vakazandika tokononoka chete akaonana nemukoma wake mumba muchapindika. Why? Because mukoma anofungwa seya baba. Mukoma anotokomplena baba vakatanga kushova lafu nemumwato. Why? Because iye ane nyaya dzake dzaakanyora pasi kuti baba uyu akadya mari nezvifeve. Kune vanhu vane marekodzi enyaya dzavo. Mwari anozandika kunonokera wasangana nevanhu vane marekodzi kudenga kutende. Baba vakazandika samhanya pano kusangana nemukoma akangosangana nemukoma. Mukoma vakabva nyaya dzake nevakanyora pasi. Saka vakaona kuti mukoma uku asvika apinda mumo. Baba vakadzika futi vakamutanga kunegoshieta nemukoma napasa. Mukoma akati aiwa musifeya. Ini ndiri right but handina kuona zvamukuitirwa pano. Ndakakura ndine mfungwa iyo. Muntaraunda waidaiso. Waiti mukasadiridza gadheni. Maivo waipopota. Mukadiridza akasingamutendei. Saka ino muntaraunda inga achidaro kuswa. Kana taita zvakanaka asi kuti satakazvizva patakabvunza kuti patitei ingano gadheni tikadiridza mungotitenda. Zvanzaiwa tiri munozodya muri wacho. Zviri kubhadhara zvakadaro. Imi muchadya muri wacho. Saka zvakatonaka zvakadaro. So, pano tine mukadzi arikutachira kuna mambo achigobhodza kuti nenyaya dzangu.
mambo anosvika pavanokutaura kuti nyangwe ndikadzandisvike Mwari kana vanhu, asi nekuti mukadzi anoramba achiuya kwandiri, she's now well in me, kuti akutondiomesera inini, kureva kuti mukadzi akatora nhamo yake ndokubva aishera namambo kuti inini ndine nhamo yangu pandima mucharara. Ndichakamba ndichoti mambo aenda karara unonzwa nomukakakara kuti kwaenda kuti mukadzi yawe kuti ngabe vanokabva vanourarama vana kuseni asati apemuka. Saka mambo asvika kuti mukadzi hasiya nenhamo, tese tine nhamo neniya mucharara. Kuti yakaguma isisiri dambudziko rake, ranga rava dambudziko ravo. Unoziziva here kuti zvinoita izvo kusheya nhamo yako naMwari, kusvika Mwari atozoona kuti hausiwo nenhamo patitese. Ndozvakaitwa naHagari paakati Mwari ukandipa mwana ndinokupai. Chii chaari kuona chaari kuita kuti asvike pakupa iye ariyere kutsvaga kupiwa? Anotoziva kuti pano aita akapinda muchechi kainamata bhishoperi, vakamutarisa vakati iwo mukadzi unoenda kutama, unonyanya kubatwa newaini. Ndobva adiscover kuti pane kuti bhishopu atikurudzire kunamata, vanototishauta Mwari ukanipa mwana nokupai bhishopu, nokuti nendiwo mashota chichi kupa akaona nhamo yaMwari yaine nhamo yake. Akatoziva kuti Mwari ari kutoda mufundisi pano, ini ndiri kudawo mwana kumbawo, saka takuita dhiri, mukangondipa nokupai bhishopu. Chakadena ansa yake kuziva nhamo yemba yaJehovha kudarika kuziva nhamo yemba yake. Sameri akava mwana waHana, akava futi muprista waJehovha, kureva kuti paakangouya achida mwana akanonoka kumwana, kusvika azoziva kuti naMwari wacho ane problemu yokuti haana futi mufundisi. Saka Mwari ukandipa mwana ngosorobva nyaya iyi. Vakasheya Sameri mwana waHana uye mufundisi kukereke. Ichi chaari kuda ndechingobatawo mwana mumaoko kubharanisipe. Vachaakagona kuita ndechekuti mwana kana ndikabata hasi wekompetisheni naPenina kumbawo newe basa raMwari. Kuti paakarispekta imba yaMwari yake imba yakagadzirika. So pamwe patinochemera mhinduro dzenyaya dzedu, tisingachemere mhinduro dzekuti kana dzagadzira nyaya dzedu dzinogadzira nyaya yake yeMwari wacho. Une pfungwa here yakanaka pamusoro peimba yaJehovha, kana kuti une pfungwa yekuti kuimba yaJehovha kuchagadzirisa imba yangu usiye imba yaJehovha yakadaro? Mwari ngaazive kuti iwe ukabhuroka naiye anoita losi pabasa rako. Mwari ngaazive kuti zvikasafamba kubasa kwako nekereke yake hazvifambe, nokuti pese pachada kupatisipetwa newe uri kuchikochema. Saka Mwari ngaazive kuti mari yako haisi mari yako, imari yenyu. Saka unobhuroka mesi akakuregera. Saka akasheya mwana naMwari, mukangondipa nokupa iwe. Saka mukandinima nemo mutori pamahwani, kuti ndinofanira kupai kana mandipa. So mukuru ati mukadzi uyu nekuti anoramba he continual coming. So kuramba achiuya number one is sign of trust kuti andina munhu. Our God is a jealous God. Enda kuprova kuti iwe unoda Mwari beside hauna umwe Mwari waunoda, ndosaka achikukunyararira. Kwete nokutanga kumanga kunyarara kwake kuda kuona kuti une plan B. That's the only way you prove I'm not going to say. Was a slave essential to them to have a little move up. Wafana ni mkomana kupiba Muskana karamba wakatoka mangwana. Anokonoza ndingene wasikana wakwanda sika kutoka zoshua ndugu. But kana usikale akagora kamundo ta usilast ball. Kana ndatongoza maso wafana kutoka fast usilast ball. Choka lamwe. Sasa watu kuchaka wasikana usichoka msikana. So the only way God to prove kuturuda mwana au no Mwari wakuda mze kwa Mwari yeye akanyarara nuna kwa chini muri Mwari kwa msalaba ndiri pale. So
So her continual coming was a picture of trust. Amadzangu hakuna umwe Mwari kunze kwomwe watakatenda. Weta zvaita zvina patamuramba ari Mwari, tinoramba tichimunamata kudzamara zvinhu zvaita. Izvo zvinoita kuti azive kuti tinovimba naye. Her continual coming was a picture of trust. Kuti handina plan B. Aidha Mwari vachazviita kana kuti hazviitwe pandicharamba ndiri pana Mwari. Because of her continual coming. So I was a picture of trust. Number 2, a picture yekuti ndiri unozvigona, hakuna mumwe anozvigona. Wandikazwa kuti kune mumwe anozvigona, ndoenda iko. Kuisa Mwari paposition yake, kuti hakuna umwe Mwari kunze kwenyu, hakuna angagadzire nyaya iyi kunze kwenyu imi Jehovha. So I am bachiuya. Here continual coming. So mambo havasi kuadresa nyaya, vari kuadresa munhu ane nyaya. Nyaya havasati vainzwa, but vari kuti nekuti anoramba achiuya, ndava kuti achipinda mumba kuchinzwa nyaya dzichigadzirisa. Kuti ndine capacity yekuigadzirisa, but iri kuti dena kuramba achiuya. Continual coming. Hakuna nyaya yakakura kuna Mwari, but kune vanhu vanokura musoro zvokuti Mwari hagoni kupinda munyanza. Yako neyangu Mwari havaitadzi, but type yako neyangu inotadzisa Mwari kuti zviite. Iye this example. Mukomana akaenda kumusikana akatoda kuroora, musikana anoda kuramba. Mukomana akadzoka after 2 years, anoda kusvika musikana yakaroora. Anoneseka kuti bati kandaitaura kuti ndoda kuroora, ndopaanonzwa chokwadi chekuti handina kuramba kuroorwa, ndairamba chaitaura. Because kuroorwa ndotoda, but ndinoona ari kutaura wacho. Example yakafanana naMatthew 6:6. Kana makunyengetera pindai pakavanda muvharidhoro. Mwari anoona, the God who sees what you do will reward you. Zvinongoreva izvo kuti iwo paunenge uchitaura iye anenge achiona. The God who sees, not who hears. Ndinokuedza kuti dii, ukanamata Mwari vanonzwa, but ukaita Mwari vanoropafadza. So kunzwiwa nekuropafadzwa zvinhu zvakasiyana. Paunotonamata kwai Mwari vakatonzwa, but iye anoti ndinoropafadza kubata kwemaoko kwete nesodzi yemunhu. Saka Bible richiti those who plant in tears vanodyara nemisodzi, kwete vanodyara misodzi. Vanodyara nemisodzi, those who plant in tears, not those who plant tears. Which means even in bad times, God checks on what you are doing to reward you. So reward is connected to the action, not to my emotions. Amen. Salicho panyuka na matakwari vanonzwa, but ukaita vanoropafadza. Saka uri pastage yekuonzwiwa usati wakuropafadzwa nokuti hauiti. Unoshamisa Mwari zviratidzei. Vachakupenyerwa unoshamisa haunzwi. Usiti kuna akamboya pamidzwa timanishoko noti shiri dzedenga dzirime asi dzinodya. Ndikati ikoni pari kuti shiri uishiri here. Kosa pamwe pacho vhesi andikuenda deeper Revelation 3. Pakanzi shira dzirime asi dzinodya. Iwo une maoko, une munda, une mbeu, ubata neshiri papo. Zvakavanzika nezvaJehovha zviri pachena. Akapa mwanakomana wevanhu kuti vazive. Inyaya iri pachena ivhesi yeshiri nemunhu. Ndinoropafadza kubata kwemaoko, iwo maoko nawo oregera kubata, oti pashiri ipapo. Hadzirimi asi dzinodya. Inyaya yeshiri papo. Zvemazira akasiyana. So mwakati inga unototi usanetseke kuti tichadye, tichapfeke, handina kuti usanetseke. Parakati do not worry, handina kuti do not think.
Imwe blessing yakapiwa kuna Mwari ithinking. Kufunga blessing pachayo. Kune nyaya dzinoda thinking dzisingade prayer. Kana waiverenga atambidze kuti ufunge, Mwari vanokupa pfungwa yavo pamusoro peshoko, woshandisa dzako kuti kufadzisa fedha. Kana achiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, unopedzisa uchiita anonoka kumarengo wavo. Wozvitenga hakuna akakupa uyo anobva kuno zvechokwadi. Unofa usina kuroora uchibirira anobveko. Vakatouya kudhara vari marengo. Saka munhu akapiwa mind thinking. Kune nyaya dzinoda thinking chete. Blessing mweya unochemerera yakaibva mukuita. Moses akachekwa nenyasha dzaMwari ari kuNile River. Vachaita kuti aflote ainge ari mubhasiketi kwete munyasha. Basket. Nyasha ndo dzaita kuti asarobhe nemakari wasakumwere nyoka ari kutsanga kurwizi. Vachaita kuti aflote human skill ambayo akaruka basket. Saka ni combination yekuita kwemunhu nenyasha dzaMwari. Amen. Akazodza musoro namafuta. Kombe unofashuka. Chinonzi musoro mind, thinking, information. So the anointing comes upon your mind, my ideas. Then shaunobata zova neoverflow. So prayer in a combination yet. The God who sees what you do with what you, but in teaching your prayer, when you pray, pindai pakavanda kuvhara door, kuvhara my human ideas, nekutaura kwevanhu. 2 Kings chapter 4. Mukadzi akaenda kuna Elisha ane chichemo. Akanzi ndinokumbira zvitini, kana waine zvitini wapinda mumba uvhare door. Anovhura door nokumbira zvitini. Azviwana wapinda mumba uvhare door. Kuti pane a season yaunovhura for the public. A time yaunoclose a door to public opinion or a divine instruction. Instruction is not a mafuta isa zvitini zvakawanda, haisi common sense ife. Kukumbira zvitini unogona kuvhura door panokumbira, but wavakumbira paramba pavhura door vanozokubatsira kuzokudzidzisa kuzokuudza life kuti hatiwanzodaro ndokukadza tati ndokuita sei. Some people were sent by God into your life for a season. You don't want to go to the next stage. What's problem? You don't want to and it start in marriage. But you have to start for foot now in marriage. For that dog, we will move go as a good. They are not Sabari mambo kuti problem yangu wakavhura door ngakona kuvhara wakasiya yakavhurika saka vanhu vakazopinda mukati. Saka unozoma idea dzinobva kunyika. Ukaenda kuchechi kuchibatirwa kutorwa mari dzenyu. Iwe ikoko vanotorerwa haisi problem. Kuti atiripo guys. Inotorwa kuno kuitori shoma kunzo. Kuna anokufuna kuti maneus kwete Jehovha munhu. Mukuwati vane vanhu. But kuna anokupulena ikoko kusvika wauya kuchechi ukaramba wakavhura door vekunyika akadzisi Mwari waunonamata mukati. Mwari waunonamata mukati umo wakatenda hamuzive. Saka ukavhurira door vaniti maideas zvavainacho tinokona kuita the miracle. That God wants to do. Unofundisa kufundisa. Unotogona kufundisa munhu iwewe. Uyo wakazvimakira ngozvitanga. Zvifundisa wewe. Saka uchazoona kuti iwe haugoni kuzvifundisa saka hazvitoti kufundisa umwe uchizvitadza ere. Haunenge wakupa vanhu mari wakuitwa muromo wakauya uri mhene here. Ita research in life. Kuti utori mbinga izvezvo unototorerwa. Kuti urwadzwe naSatani akakupa shoma yauinayo hauna problem naye. Une problem naMwari ada kuchinja life yako pashoma iri. John 9 saka murume aivapofu akaiswa madhaka mudziso. Haana kukomplaina.
waibozano zvakumadzi dzavo dzakafananiri asina madhaka aone. Saka hatoshorwa. Kutoshorwa munhu anoona ari kukanganiswa nemavhu. Kana wagara usingaona hausi kutotoshorwa, kutobatsirwa. Because of her continual coming in action. So respond irikuenda pa-action irikuitwa nemunhu. Zvekuti izviri katita zvinzwa, but pane action yademand yaraise a concern. Zvokuti mamwe vari kuti neniwo hamuna ukwari. She's wearing me down. Kuramba achiuya kwake kwakudisturba. Iye life yake yakadisturba neproblem. But the problem yake aishifta zvekuti yangodisturba oneni wacho. Saka kuita justice nakugadzirisa yake, nondikagadzirisa yake ndagadzirisa yangu mukati. Continual coming in action. Action inosapota munamato. Luke chapter 1, panotaurwa nyaya yaZakaria ari muhall of the holies achipera incense. Zvanzi cho Gabriel anouya omira paiside yealtar. Oti Zakaria, Mwari wanzwa munamato wako. He was not praying. Bible notes paakapinda muhall of the holies, people were praying outside. Iyari mukati. But because payakauya yakati Mwari wanzwa munamato wako. He's not praying, he's burning incense. But with a prayer, anamuzwa kuita prayer. Yazi munamato wako wanzwika. Kurati yangu akana matakari, but nje asina kusia is to save God. Service yaka trigger breakthrough. Not kuchema, angale yake kunaleta nechifungizi ndisina mwana anachembera kudai. Aba mwafana ngoita ya zaramba. But he continue to save. Time to save. Wait, you can't get back up to beginning says. Because go back. So the answer is not save, but in save. Mindo inogamushirika mukuita. Akapinda leta chitese tinoita patatite zvakafanana. Nokuti takatosiyana. And God honors kuita. And he knows you better. So tuna tinyenye nyaya anotaura kuti kunishirikadzira kusama coins. Aisi nyaya yemacoins itype yemunhu. Wasada kuza munhu pakutanga kuti kupembera nemukono mungu $5. 5 mukono kuna mwana. Maringe pawaniro. So God values you kubva kuiwana kwacho nezvauri. Amount inorekwa nechurch. Mwari anorenga the heart yaudza the amount. Wozomwe pazhinji yakaunza change vanototi aunza yakawanda, but Mwari hatangiri kuerenga paamount, anoerenga pa the heart nepazvabva. Continue coming, nokuti ari kuramba achiuya action. Saka ndakuadresa nyaya because of action. Saka the devil zvaanoita anokusiya uri kunyaya ochizotora action. Ana ningi vanofana kuva vachiita tingadaro Mwari anofana kuunderstand tichachema kuna Mwari wangu. Tichachema Mwari wangu anondinzwa. Icho vanhu vachema vanonzwa. Asi vanopindura zvaunoita. The God who sees what you do, zvaunoita kuti zvaunoitwa. Kuti Mwari unoona zvauri kuita ishe, vanhu vanomba avapindure zvaunoitwa. He sees what you do. So he continue kandi kuramba pakachiuya kwatenda mambo kuti nyaya yake ndada kuivheta mandigadzirisi. Kurani nyaya ina kukura. Chapusha moyo wa mambo ari kuti nyaya yeigadzirisi. Nyaya asati ainzwa. Pari ndada kusolva nyaya. Pari ndina ability yechero nyaya yekusolva. Vachanitsika kuti tichigadzirisa nyaya yemunhu. Aramba achiuya ende kuuya kwake isina uwere meta. Nama isisi yake yaredu. Ukaatacha mali dzako nebasa ra Mwari. Unenge muri iwe na Mwari wako mune nhamo mese. Svika nyaya igadzirisa. Boza akasaigadzirisa haisilosi yako. Na iye mukatuma ane problem. Kuti anotoda kuti basa rake rifambe. Anotoda kuti imba yake iite zvakanaka.
yemwana wacho, but anoshanda newe semunhu. Saka ukava pakati pekuti uri kuita zvako nezvaMwari, unokonzera kuti Mwari ave jealous nezvako kusvika zvaita, nokuti anoziva kuti pane zvako pane zvake. Kana zita raJehovha riri pandiri, pese pandinomira vanhu vachiti men of God, munhu waMwari, munhu waMwari, kubonga kwebvudzi yangu kunoshoresa naMwari wacho, kwete inini chete. Vanoti kuti Mwari ako maregerera munhu wake. Zita rake ritori pandiri. Baba chaiva ari responsible. Mwana wako ari sinemu yangu. Akaonekwa nebvudzi yakaboka haasekwe. Kunosekwa iwewe maari. Kuti mwana baba anokwana sho. Mwana so. Avati mwana anokwana kuti kuboka kudai so. Why? Because ane zita rako. Saka zvinoti iwewe ndoukato-prefer kuramba une safety shoe, mwana ane school shoe. Why? Nekuda kuti akatakura zita rako. Kushorwa kwake kushorwa kwako. Nhamo yake inhamo yako. Saka mukadziwo akagona kudivhaida dambudziko. Vanga vari dambudziko vese mambo nemukadzi. Dambudziko ramambo nderekusarara. Yemukadzi azive kuti nyaya izvi ari kupedza nawo vanhu. Vadaro nyangwe ndine nhamo yangu, mambo haparari kuri. Mambo ndiye akasvika pakuti ikasasorwa nemukadzi uyu, adzirarike mukadzi uyu. Kuna nhamo yake mtutu. So in a secret yekupinda muprayer kuti answer iuye sekuuya uye mukadzi uyu, ndeyekuti nyaya yako ngaive nechikamu chezvinhu zvaMwari. Ori kuda mota, Mwari ngaazoti kusangano kwakuendeka rori muroika. Mwari ngaaone vanhu vachimunamata vachimurumbidza kuti zvako zviri kufamba. But the problem ndeyekuti kunokumbira une pfungwa iyoyo. But Mwari vanoenda vanonzvera mumwoyo. Ndokwanozoita nyaya. Hadi prayer tinongoti kuti kana makunamata unoti give us today our daily bread. Chingwa chedu vatukachipiwa chachako ndovanonetsa. Pamunamato chingwa chedu chauya nechako. Mwari vatozota kuda chake but anoshandisa munamato wechedu. Mwari vane zvipo zvavarupa kana nyika chaiyo kana kupiwa madiamonds ayo. Vanhu unozoona kuti ndeawo. Angavendawo. Saka munoita nhamo mune zvinhu because makapiwa zvinhu zvenyu but hasi zvenyu ndezvavo. Mwari vachisorovha nhamo yako vakangotora madiamonds vakaisa muvhu edu. Asi vanozoona kuti ndeawo. Tipeiwo chingwa chedu. Rati nani pane kuti chedu nevamwe vasingagoni kutafoda. Nevamwe vasingati kana Mwari apindura inini apindura vanhu vakawanda. There are times yekuti Mwari anotsvaga vanhu vekushanda navo kuti asvitse zvinhu kune vamwe vanhu. Motive yavo ikava kuti zvavamwe zviite. It's a keep kuti Mwari vasolve nyaya yako. Why? Because ari kusolva kuchema kwavo kwevanhu mauri. Mukadzi uyu anoramba achiuya. Kuramba achiuya iye chena hamusi kutaura. Kungoti every morning. Magadzi anamupedzera kuti mambo. Yesu wachiyarara mukadzi uyu adzoka futi. Hamu yavai vadzoka futi. Chembere uyu adzoka futi. Mani ungomusolve. Unopedzera nendirozi dzavo toenda kuna Mwari. Munhu ashukwawo. Kama ni yake ikasanifa. But she shall adivide nyaya yake ya nyaya. But ikangova nyaya yake. Koti yo coming night. Anongoti nhamo yangu iregaligara ndiro kana vada vakasadawo kuti izvozvo vanongonawo zvokuita vanetsitsi. Ndakaudzwa mukusiti ndakaudzwa kuti Mwari anochita zvakafanana. But right. Seupenyu hwedu hwakasiyana nachiita zvakafanana. Ndikati chinoita kuti husiyane hatizomudawo zvakafanana. Isu madira anoita akatosiyana. But madira anotiita iye akafanana.
Zvakinozoita kwaari ndozvakasiyana. Vamwe takauya kuna Mwari kuti asorovhe nyaya dzedu, hatina kuuya kuna Mwari kuti tisorovhewo dzake. Mwari haatakatarisa, Mwari pakakatipa Jesu sesalvation, chipo cheruponeso. Man was involved. Nokuti akatouya Second Church, a child is born, a son is given. Saka mutaki mami wa son, unotaka mabereka a child, and develop to become a son. Saka mubati Mwari zvaunoda kukupa zvine chekuita nekuti unogona kuzvibereka here, unogona kuzvirera here, kusvika chaa chinhu chawakapiwa, vachawaita sekunge wakabereka. Saka dzimwe mhinduro dzakaberwa nevanhu dzakauya, vatachitaura kudai son. Yet son watiri kupiwa, he must be unto us, Isaiah 9:6, a child is born, unto us a son is given. Kuna kuti kune zvimwe zvinhu Mwari zvaanotiita give through birth. Tikasara part and parcel of the program, achibatiki chakachipiwa. Chingwa chemegrosi yakatonyorwa kuti fresh bread. Chikasatengwa chinoita fresh yakaora, padzimwe pakanzi fresh. Tinoona mufresh imo. Why? Because hatina kuenda patino manifesta ufresh, charamba chakavharirwa. Mbeu yakanzi early maturity, inoita early kana next month. Ikangoramba iri mucherufu, inononoka yakanzi early fusi. Why? Pane process iri kujambwa, varikufarira. Zvafana kusara kuti I received my car, I received my house. Kurisivha chaiko kuziva zvekuita. Kudarika kufarira zvotaura. That's why sometimes a lot of people are disappointed in church. Wafunga receive iri pamashoko chete. Mukazoishune makati naElisha goreno yenguva inochave mwana. Hana kuti receive, hana kuti thank you. Akati musanyepera muranda wenyu. Bible ndobva rati gore rinouya nenguva iyo vakabva vane mwana. Ida kuti kuti receive ndobva unoita chete. Chakaita kuti ave nemwana iye ati musanyepera muranda wenyu. Angavakira Elisha pekugara. Sika yamaIsraeri kana mwaneimba, first born son anovakirwawo futi imba pamusoro. Saka akatovaka a receiving by action, not by words. Vanotaura chinhu vanoti action speaks louder than words. That's why mwana paakarwara ukamuendesa kuva pamusoro. Ndopa unomukira ipo. So action ndio inoaccompany prayer kuti ive fruitful. Hazvina kuimba kuuya uchema kuna Mwari wako. Chinoita chikuparidzwe, tinoparidzire iyo wachema. Kwakuudza zvokuita kuti kuita misodzi. Iyo inotamba itapedza kuchema. Ukaenda kuvandaredzi mhosva, Majesty akati baba munovhumere kuti pakarepa munhu. Ukachema, ainzi ayapera mukuru achema kumwana dzawo. Chinonzi kana mapedza kuchema toda humbowo. Ukachema futi kuti mandi kukastora. Unomboka vharirwa. Why? Because hapana evidence inosapota nyaya yako. Kune nyaya dzinotoinvolva Mwari ari Mwari pachake achida kuponesa vanhu. He became man. Akatoziva kuti ndikaramba ndiri Mwari munhu apone, anotopona kana ndamunhu. He became man. Pamuchinjikwa hapainde spirit, panoenda munhu. Genesis 2 verse 5 inoti Mwari vanotendera mvura kunaya mugadheni nokuti pamusina munhu unorima ivhu. Mwari vanotendera mvura kunaya mugadheni nokuti pamusina munhu unorima ivhu. Yeti munhu angatosvika kudara Genesis 1:26-27, he created them, he blessed them. Genesis 2:5, there was no man. Aina kupi munhu? A created man is a spirit being. God later formed man from dust. So the word must form you or change you so you can receive the blessing of the heavens. Mwari vakazogadzira munhu kubva kuruva refu anoshanda munda.
anoshanda ndiakadenda kuvhura kuti inaye nokuti purpose yekuti rive garden. Pakashaya garden boy kanoita kasango kaJehovha. Garden ndiye anomaintaina kuti iite garden. Akamboenda pastrike kanoita kasango. Unoona garden iri mutauni vekanzonga vaiti 2 months wasikaiti. Unodza pane nyoka mokwadzo paita sewa rinoita sango negwena. Iko kaita garden negwena. Ndokuti hapana munhu anoita keta. So munhu anofana kuziva zvokuita ndiye anodenda zvanoda kuti Mwari vamuitire. So pane mhinduro dzatakamirira, dzimwe dzacho dzakatouya. But action kuno yakabloka chiri available kudhara. Exodus 16 verse 14. I'll read for you. Exodus 16 verse 14. Nokuti tese takanzwa nyaya yechinhu chinonzi mana nayo. Vanonzitaura vanoti mana from heaven. Regai tinzwa. Zvinogona kutibatsira. Exodus 16 verse 14 notes. And when the Jew that was laid had gone up upon the face of the wilderness, they lay small round thing, as small as hoar frost of the ground. When the children of Israel saw it, they said to one another, it is manna. And it's saying, you want manna from heaven. And that problem now, change the process. When the Jew had gone up, they appeared on the ground. So it's from heaven and from. But the process is from heaven. Pane chakatoenda kudenga ndova parakaraisa richienda ndova vakaona zvinhu kureva kuti eti inocontributa towards heaven for you to see what God has done. Ndova ndo rakatosimuka kurati ranga rakakavha zvaiva available. Mwari akatonza chingwa ichi kudhara but ndova ndokubva yaita musikanzwa yekukavha. Saka parakasimuka ndokuona kuti nzara tiri muchingwa kudaicho. So it's true, manna from heaven, but the process, something is to rise towards heaven for it to appear. Sati mwenguwa mingi kunaita kapiru wakare, but atinami sewe kuona. Bible not to be, kajendera kuchema na kuchema kumana. Mwari ndoba wavura meso kutaone tsime. Kwetu Mwari wakashara tsime. Tsime na ito wapo. Chaidiwa kuvurwa meso kuti uone. Unaita nyota uli pa tsime. Tsime nito lipo bata. Ule meso mwe kuona. Agaita challenge mungu kwa itala luma matimaiso. Zamu zaru mwani msikanzwa. Ito zaru kumama mwani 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 mwani. Nikati mtu zata ndani mwani. Zinotora kuti ane rudo. Ukwa asinopiwa rudo ndiye anaro autendeso. Saka ndinogara nechinhu chinokudai. But aishandisa rudo pamuntu oshandisa pasi. Kuti pane zvamusiri kuziva zvinotonza rudo rwacho. Rurimo kudhara. Atorimo mumana zvotatoda mbanza. Unoti anotoda enda rudo rwacho. Saka una problem yekusadiwa, une problem yekusaziva kuti ndoite kuti ndidiwe nechinoda chandogara nacho. Why? Because chinonzi rudo chinoshanda nesystem yakaiswa naMwari, especially marriage. Mudzimai zvinebise pasina murume wako, varume dai vakadzi vei. Odhayo iri tu pakangopiswa respect muashana. Akuenda paanodzidzedzi. Hapana zvaitwa zvakakura kungodzidzedzi kutorerwa kutobuda. Azoka kungonzi Cosmas uyu kwavanonesa. Kunzokwa hatipiwe rudo, tinarwo isusu. Hatipiwe rudo panzako. Rudo runo ndinoenda kunoda panzako. Iye anongoenda zvinoita zvibude. Ukatenda kuti machida munhu panza kuti mudanaro. Chiri
seja sakapanza pano pingwewe panzo because asiri anoba muri maoko now but pane zvinodenda kuti saka ndaziseti munozvaona kuti anotoda but pane iri yaita kukwesherana zvinhu kunzokoni vachiningidzwa zvebhaisi but anobhaisi anoenda shumba madiko avamai vanofana cosmas ndishumba vane mugwa pane chinoprovoka zvikavhairebo kuti zviflow endaibonetseka kuti bhaibheri rinosvika pakunyorwa varume nevakadzi venyu saka usati waroorana kuti bhati zvinovhiyasika kana ari wako ndinofanira kuoda svika ndazoroora kuti sakutoda wako shuwa ibasa waigosvikana awako amene uchinomwataka kuti pano panotini manje. So there are times when the answer takanomatira itoripo tsime racho tinenyota riripo but meshemuya hapana ndochimwe chinhu choda kunamatirwa impureya kuti mwari ndikwete kuti mwari ndipe chakati ndipewo meso anoona kuti vakatendereka havakurege uine nyota mubheshipa. Chimwe chakagonekwa naAbhurahamu akaopa bhodhoro remvura ini saka ndaifungidzira kuti maybe ari kuarwarisa bhodhoro. Mwari pavakuvhura tsime havakupe bhodhoro rekucheresa wakapiwa kwaAbhurahamu. Saka problem ndeyekuti Abhurahamu paakakupa bhodhoro vakashora mufundisi wedu anotara kunyaya shoma shoma haana with the powerful. Une dzimwe nyasha dzekuti ukashanda nezvishoma zvaakakupa inochereka mvura. Bhodhoro rekwaAbhurahamu ndora muchacheresa kutsima kumwe nemiromo munofanira kunge mune chekucheresa. Saka Abhurahamu semuprofita akakupai bhodhoro achitoziva kuti Mwari achazokupaiwo tsime nekukupai mabhodhoro. Iwe uone hasho bhodhoro raAbhurahamu rachipa nhamo pana wakaresa chekucheresa. Mambo wokutanga waIsraeri ainzi Sauro. Umambo hwake hwakauya nekutumika. Baba varasa madhongi. Kumba kwavo maitwa nemushandi. Baba vakatotora muranda wako mondotsvaga. Aifanira kuti ndobasa rake saka achitambira. Vanenge basa mukomana. But akava responsible enough nenhamo yemumba mavo svika akaziva kuti iyi nyaya inhamo yemumba medu kwete yemushandi. Powerful. Mwari kwakutoudza Samueri kuti ndine murume wandiri kutuma ikoko. Yega unonzwa Mwari achituma Sauro. Unonzwa baba vake Kishi vachimutuma. But Mwari vanoti kuna Samueri ndine munhu wandiri kutuma. Unogona kutuma unotsvaga zvakarasika uchitsvaga. Ukava newisdom so. Pane zvaunodiscover nekukura kweudzidzo. Pane chandakadiscover. Ine mufana. Ndakakura nepfungwa yomukoma wangu vanondifarira especially panouya maiguru because ndaipiwa mari yemaswiti ndotenga maswiti. Ndaiti kutumwa kuri kudzimba kana ndamupfumo wangu ndopandakanzwisisa nekuti anondiswa inaita kuti ndikutumwa vanenge vacalculate distance paanodzoka tetara wakura ndononoziva kuti andangotumwa ndaidzimba. So kune dzimwe nyaya dzaunointerpreta nematurity zvoti mufanire kudii ukamudza kuti uri kudzimba anoudza kuti iwe ndatopiwa mari unifarira. So kune maanswers muprayer anoreceiva nelevel yematurity yawanayo. Chauri kutonamatira dzimwe nguva Mwari vakachipindura kudhara. But the type yeanswer yacho is like Mwari anopindura sezvaanoda. Isoda kupindurwa sezvatinoda. Pane clash. Mwari anoziva ramangwana, isu tinofunga ramangwana. Iye anotoziva. So tona ane minamato yasina kupindura. Yawakutotenda kuti dai vakapindura nyaya iyi. Bvunza kaizvi. Nemusika mandekanonoraso. Anopindura
ndapinda muyasha. After 5 years ndakaona munhu ngachishema katendeka ainokuwadza munhu. Unozoona kuti asi Mwari kusapindura kwawo rudo. Pamwe tinosiya mahara. Because ndinofunga ramangwana handizive ramangwana. Unochemera nhamo yako. Nhamo unosvika pakuichemera kuti ndoita. Why? Because today hausikuona Sodom neGomora. Paakapiwa choice Genesis 18 akaona pakasvibira. Pamberi uzongoti akabuda achimhanya sebhatura. Waita nemombe dzasara kuti kwakasvibira kunotora munhu. Ati natural thinking kwakasvibira kunowanza munhu. Hanzi akatarisa the green pastures. Akati mombe dzinowanda pamba kuchadzokosina mombe. Why? Because hauzivira mangwana kungofunga. So sometimes your prayer, what is the way you think. But ukati Mwari vakupindure sezvaunofunga, sezvaunoda. Ivo vanopindura sezvavanoziva kuti ramangwana nyaya iyi yakamira sei. Chimwe chaunochemera nhasi chisiri kuitika ichi rudo. Chikaitika panokuvadzwa munhu mangwana. Zvakanaka nhasi hazvina garanti yekuti zvakanaka mangwana. Zvakaipa nhasi haisi garanti yekuti zvicharamba zvakaipa mangwana. Iwo zoti kune vakadzi vakatomboramba president. President aitombowapo nochorwa. Aitogara mumare kwavo. Ane mukadzi wakatopfimba karamba. Wekuti akaudza vazukuru vake nhasi tiri kuona parari tu. Ndakamuramba vazukuru ita hashaita mune mhepo. Havana kuziva mangwana vakangofunga. Kono ndai kuti unosenda usona bobo wako basi bobo zoom. So there are times you put your answer yaMwari ine chekuita na tomorrow. Saka today you want a yes. Wali mushandisa no. That no anoprotecta. Jesu paakaberekwa. Zvanzi vakatsvaka pekuberekera mwana vakashaya. Iye akatakura Jesu vakarambirwa. Saka mano futi maanswers aMwari. Because ane protection. Nokuti pakazouya Herodhi achiuraya vana vane tears in Deuteronomy chapter 2. Chakapa Jesu kusaurawa anga asiri munzvimbo dzinoberekerwa vana. Baba sina birth record. Somebody also know atori protection. Yes, atori dangerous. Kumenja is comfortable, but don't kusvika bold zvacho. Let me show you something. Mawise men vakaya negoridhe vakavasina zita raJesu. Vaingoti tiri kutsvaga mambo aberekwa. Mazuva acho vanhu vanga vabereka. Ukaoneka kuti matineti akashaipa, nhumbu dzakabata nevanhu vabereka. Saka problem ndeyekuti mawise men vanotsvaga mambo aberekwa havana zita. Vakasvikira kuchipatara vanoona kupari kufirst room. Because havana zita rokutsvaga aberekwa chete. Saka kuti vana Mwari vamubvise pavanhu awane goridhe rake pake ega, anondotambirira kudango. Nokuti havari kutungamirwa nenyeredzi inovasvitsa padanga. Vakatungamirwa nenyeredzi inovasvitsa pachipatara, haizonongedzera kuti rumi. Saka une favor yaMwari yemunamato wawakaita wakapindurwa, but ndokubva wadzingwa paungano. It is also tinoverenga tichiti kuna Romans 8:28. All things work out together for good. Zvinoreva kuti zvese zvinongoshandirana. Pazvese pana yes na no, but toda yes. Pa all things toda yes. No haisi answer. Mwari achitoziva kuti apa ndikati yes, apaita. Yes what today. Anogona kutora life yako tomorrow. No what today. Anogona kuchengeta life yako for the sake of tomorrow. Saka waona kuti Ruth paamba kuBethlehema kumunda kwaBoaz. 1 Kings chapter 4. Anga asiri Boaz. Boaz akatozoita take over munharamba. Akaramba akati azviite kuti ndimutore. Because I will endanger my estate with the here. Kuna kuti ari kuti ndine record yemunhu. Akaita 10 years namaroro avana kuita mwana. Saka nhaka inoparara yekusira vana munda.
saka handitore. Kuti anga ane reason inorambisa. Reason yakakurambisa ndoyakazoita kuti Boazi ati ukaramba inoita sei ndotora. Paakatorwa naBoazi ndokubva abereka. Proof yekuti Mwari kana vasingade kutorwa nezina basa, unotorwa nemuridzi wemunda. Vasina basa vanoona problem. Muridzi wemunda aioni. Zvoti Ruth aitobereka. But Mwari vakakonzera kusabereka kuri temporal kuti vamutsana vamusiye. Vaigozitana asi muridzi wemunda vari kumunda. Muridzi wemunda ndi Boazi. Pamwe pacho ndichindira zvisina basa. Yes, akaita nhasi unoenda palow level than wayesu tomorrow. Joseph anotidi kunomwe musungwa. Kana wabuda udze mambo neni wandina mhosva muno. Bible inoti musungwa uyu paakabuda for 2 years akakanganwa. Pane mumwe kukanganwirwa kuna Mwari mukati. Dambudziko ratinaro dzimwe nguva ndere kumauzwa kuti une spirit of delay. Dai zvinhu zvako zvakaita iwe delay itori programmed by God. Ndokanoti all things vanoshanda madelay, mano, maivhapano, hatina basa newe. Atori part of all things. Saka unoti Mwari vasati vandipindura. Inyaya yekuti hauzivi kuti vakapindura sei panyaya. Saka ndichiramba statement yekuti pindura yacho inononoka. Vanhu ndovanonoka kuziva kuti Ishe vanopindura sei. Do you know kuti ndakakura nevabereki kuti papa pakwaya vaenzi ukaita musikanzwa wangosunga pokotero waitariswa. Ukatariswa wega waipedzisa nyaya sevachaenda ndofanasi. Kurati unomachiwa pakusikozwa kuti ziso chaiyo imeseji. Ndakura nemwe mukoma angane musikanzwa so. Zvasikana sepe. Akasikapipe zvoenda kuna iko takatosa musikana akamutarisa bheki kuti bo. Boye pane matarisiro anditi. Anga kurida love neziso. Iyanga akamatsoa zvoti apinda musikana akaramba. Aizoka chifara zvaita. Zvaita sei yati no. Anozoti kuna Noah yes. Noah anoziva kuti Noah kuti wozodzoka anoziva. But kana usina mazvirikio pambonzi Noah kunotsvaga umwe. Yes, come no, we will start most of it. So now we are teenagers, we go to understand how God answers. Only the prayer will pindura. But we shall not pindura say, we never move to get a prayer on a matter check up in the time. Yeah. Kana kufanya nini zakaramba bonza katunguna mata zakaramba hazina kuramba. Kuramba kwa zvakaita ndokuita kwazvo kuti Mwari unoziva. Jacob angane guarantee ane promise yaMwari kuti pauchaenda kwese ndineo pakarara pabheti vakasabira dombo. Zvandakaona Mwari agere pamusoro pelaga achiti I am with you wherever you are going. Achisvika kwaLabhani ndokwatanga kutodzwa pei. Iyo Mwari vati ndineo. Mwari vamuudza kuti ndineo kwese kwauchaenda kusvika wadzoka. Achingosvika kubasa pei yachinji. Chaari kuda ari kunyimwa kuva wasingadi. Mwari vachitozva ndine order yekuti pakaita barika Jose anotengeseka. Bodza vakangova vane one family hakuna mutengesa umwe. Egypt akuendeke nzara iperi. Saka kugadzira ramangwana ndoisa problem yatoday. Mwari kutendera munhu wawo wati ndineo mutsotso. Vachitozva kuti pawatotsotswa patagadzira metse yemangwana. Bozi mukomana ane chiroto but haana mari transport. Saka akavemba anotengeseka. So tumekuwa nawe atinayo ndekuti no watapiwa today. Mwanchika pakuto backslide yoka yangu ainogadzirika mama. But Mwari anoziva ramangwana. Kune vanhu vaifanira kukubatsira vasina kukubatsira. Zvakakurwadza kuti dai Mwari arimutsira destiny helper. Yet kune mamwe mahelpers are dangerous. Kune imwe help isiri help. Inobereka bhiksho yawo. Inobereka kuabuswa. In the name of takakubatsira. You lose a lot nevamwe vanhu vatakubatsira today because hauzive their motive to help you. But unongochikochema ndai vandiona.
Saka paunoto namata kuti Mwari dai ndingandoona Mwari avatendere kuti akuona. Bosi akakuona pane pamuchasvika pausingafaniri. So pane nguva yekutoti mbindiro yawakanamatira yakatouya. Ndinoona kuti Israeli pachayo yachema iri muIjipti. Mwari vakatuma Mozisi kubudisa vanhu. Problem yavanhu ndovakatanga kubudisa Mozisi. Mozisi paakawanikwa achifudza makwai anga atotiza kuIjipti. Aitizani hama dzake wakauraya muIjipti ada kumutengesa. Pane kuti Mozisi abudise vanhu vakabudisa Mozisi. Munhu ane nharo panohelp yaiso anoibudisa. Genesis 15 verse 13 and 14. Mwari vakati kuna Abrahamu, vana vako vachavanhapwa muIjipita asi vachabuda after 400 years. Ukaenda Exodus porufudza kuti vakabuda pa 430. Ka30 ndekera. Iye Mwari asikarevi nemo. Ndeke vanhu vakambobudisa chinofanira kuwabudisa. Unoita bonus yenhamo nekusaziva pfungwa imwe. Mwari kuti mandeva vabuda kudhara havabude. Mozisi anofanira kutovabudisa, vakatomubudisa ufuti. Ukaenda kubhuku yaMark 16 verse 7. Jesu unotaura meseji yekuti endai munoudza vadzidzi vangu tisangane Garirea uye naPita. Uye naPita. Pita kana ari mudzidzi anombonzi uye naPita. Jesu anotoziva kuti Pita paakapinda paka 3 akatobuda chechi. Kuti ne choice vakamudzinga. Vati Markisi hauna kushinga. Jesu ari kuti muchinda ndichiri kumuda. Ngamudare makamumaka but kumeeting yemuGarirea. No mabishopu ari kutsvagepo. Kusvika panonzi endai munoudza vadzidzi vangu tisangane Garirea uye chirungu chinonzi and Peter. Anonzi and Peter sei ari mudzidzi kutoziva kuti palist yevadzidzi hachaverekwa. Vanhu vane tsika yekubudisa zvekudiona Mwari. So delay yekubuda muIjipti haisi kubva kuna Mwari, iri kubva pamind yevanhu vatumirwa Mozisi vari kuti buda tokutengesa wakauraya muIjipita. Yeti kutouraya kwaita muIjipita achiviga mujecha kwatotsiga mind yaMwari and I will show you this. Chinoita kuti Mozisi atange kudanwa mukoma Aroni wozoshedzwa. Aroni ari mukuru chii choti Mozisi paakatouraya muIjipita vachiri muIjipti anga kutoudza Mwari kuti kana mamunonoka ndakutotanga. Mwari swada kusunungura vanhu but Mozisi anonge vanonoka anofanira kuraya achirimo. So there are times when the help yakauya but we are busy fighting help. Not sometimes help inoita sekunge futi problem. Jesu paakauya achifamba pamvura pavakamuona vakati hanzi chikoko. Havana kufanira kuti tenzi vari kuuya vakati nhamo dzedu dzawedzera. Ukudutu ukuchikoko chichiuya futi. Vanotoizvire kuti a ghost. Mark 16 verse 7. But go your way, tell my disciples and Peter. Mark 16:7. And then notes vadzidzi vangu uye naPita. Zvati Peter muprogram achirimo. Kana mamabuditsana munoudzana kuti kudhara achiri muda. Why? Because Mwari ane muonero wakasiyana nevanhu. Peter akaramba Jesu katatu. That's why Jesu akazoita macorrections naPeter akamubvunza futi katatu. Unondida here. Kana wakaramba takukanzura futi kumberi. So Mwari anodaro akapedzerana nevanhu vatosungirira. Havana kwazvakanokanzurana zvikapedzerana kunokwatata kupedza nemunhu wenyu. So answer sometimes yakatouya kudhara itora vaidi. But wakaitita seproblem. Kusaziva kutoita kuti utsite futi problem seanswer. That's why Pharaoh muchenjeri wake akaudzana nyamukuta
kuti kana pabereka mwana mukomana muuraya anakudza mhoti ari nyamukuta. Munhu ane nhumbu anowinana nani nanyamukuta. Nyamukuta ari trained kudii? Kusunungutsa, but apana assigned to kill, but ari trained to help. Saka unofanira wega nhamo yako ningochitaudza kuti gogo kari kukika navapadhuzi vaitoza ndouraya iwe uchitaudza masikireti. Why? Because kana usina wisdom, spiritual understanding, unotreata midwife sahelpa iyafara vakudza kuti urayire vanhu. Saka uchiona imwe bhitisiro yako ine challenge yako ndeyekuti une vanhu wakaudza mulife mako kuzokukuvadza, but hauna kuuya semaenemies vakanga seshamwari. So parinotoparizwa kuti shamwari dzisiri right bvisa, iyo ndo yakuchengeta ubvisa vanhu right. Iyo zvere kuti vanhu vaifamba naJona mubhoti chaita kuti vade kunyura zvinhu zvingasike varasi kuende zvinhu vatambudzike chii inyaya yaJona. And the problem yaJona was a prophet. Papa kunyudza bhoti rese unachoti papa vanhu vachinyura asi nemazuva yaJona mazuva ano chainoona kunyurika bishop Jona, a prophet, ari kutiza Mwari akaita kuti varuze property. Vana vanorasa zvinhu zvaJona vairasa zvinhu zvavo vachisiya papa Jona. NdiJona benzi akazobuda pachena kuti munopwara mahara ndinuzei. Ndiyatoudza kuti chikondikanda yako mwana munopera. Pavakamunyudza zvikafamba musha. Saka imwe anza ndekutopara kuti nyudzai munhu. aJona birati morasa masaka bishana tona unopera. Saka munguwa mhinduro yaMwari inenge haisi mhinduro, inenge problem. Chinhu chawakaremekedzera chiri chokupa problem, ungatoramba uine problem chiremekedza problem. ChikaJona kuda pachero dai Mwari atibatsira. Kanzi continue wakamuramba achimwe. Brother anokuweka kuenda kuramba chizoka kuna Jehovah. Haana mumwe anotrasta kudzoka Mwari. Saka anoramba achiisa action, effort. Uchinamata, uchiitira Mwari wako. Cornelio, minamato nezvipo zvako zvasvika. Hakuna chipo chinoenda kudenga. Chinoenda kudenga munamato, zvipo zvinoenda kuvanhu. But Mwari manje mukutendeka kwavo havati munamato wasvika zvinosvikira nezvimwe zvisina kusvika. Ndakura kudaisa asana mwana chechi nerikopta remusangano kudenga. Unoshanda pano. Hakuna inoenda kudenga. Asi denga rinoziva kuti yasvika. Cornelio, minamato nezvipo zvasvika. Yoda tomboona chiri kufamba sei. Hatingobvisa pariya so that transparency bwana. Hakuna inoenda kudenga. Zviri kuenda kuvanhu ikoko hazvigumire pavanhu. Iwo unozviona zvigumira pavanhu. Denga rinosedzera kuti zvasvika. Action inotrigger manifestation. Kuramba uchiitira Mwari wako. I'll give you this testimony ndigara mupasha. 2014 chiparidza kuStreet. It's a long time. Around 2008. Na festival. So one day ndakamuka tenda netsoka kubva kuparidza pana fest. Kapedza kuparidza ndikuzi unofamba sei. Ndikati ndichaunopira kombi kwa pakabhara ndoenda kumba. Auchitaura zvetsoka. Ndokubvati aiwa anende kutengera mota. Parodi. Kwete muchechi. Hapana kana boat. Munhu chai 1. Kuti ane kutenga moto. So unofuata kujoka because unozoka kuti ande munopira moto. Chinhu chinovimba. Kudhara kuti nasati atanga. Tora kudhara. Unotonga pakutanga. So ndikaenda kuflyover kuna second road. Mota ikatsemwa ndikaenda kupanda mota. Vandapinda netsoka. Mwari akange answer in action. Kuramba uchiitira Mwari.
Zvikonzero zvekusaenda kutauni usina mari yekombi zvinenge zvitoripo. Waigozvinona unogona kuuya kwauri vachiti iwe Mwari vanopa ivo vanokunyimirira. Iroro wenda rinditsondore rinondisimbisa ati kudii Mwari vanopa. Saka kana vasina kuchinja ndorambachita vanopa. But ukaita kuita zvisizvo unoitsana ndakatomaka kwashuwa Mwari handini. Inzwa meseji hanzi Mwari vanoita sei? Yekuti handisati ndapiwa ina problem. Vachitopa zvavo handiregeri. Iwe mazigona kwainterpreta David akatidina so haugoni kurwa naGoliath nokuti ize champion akatanga kurwa ari mudiki saka kusaize kutanga uyu mudiki baba kana uyu ari champion nokuti akatanga ari mudiki ndaitawo champion sanda kutotanga izvozvo hakusi kutsikisirwa kutadza kuinterpreta opa naRuth dzokerai kunyika yenyu Mwari wenyu nezvivanhu zvenyu. Handigoni kubereka murume anokuroorai. Tinotorooreka. Asi apeta titeerera. Kana kakurooreka karipo zvinoitira mberi. Hakusi kudzikisirwa kutadza kuinterpreta iwewe message. Ukanzwa munhu achiti haugoni kuparidza, kurati kutoparidza, but hausi pastandard yake iye, but wakurova. Gona kuinterpreta mosaka ndokaitwa nani mutongi pakati pedu. Pakati pavo parikutotsvagwa mutongi. Gona kuinterpreta nyaya idzi. Uchaona kuti muromo muengi wako unogona kuprofita life yako. Rega kunzwa ruvengo, inzwa tipi. Gideon tora muranda wako kura unonzwa kuti vari kuti kudii kumaMidhiani. Unoti Mwari akashaiwa munhu kwaIsraeri ari kunobatsira Gideon. Mwari ari kutoti togona kutoshandisa vacho vanoda kurwana nemi kuti vaprofite simba rako nenyasha dzako. Paakatoenda akasvika nyoni ndarota chingwa chichipunza musadza nemoto hakuna mumwe munondo waGideon. Gamba Gideon anoti naMwari yaubve zita rako riri fokusei. Mazuva akava usina namwe maposta kuti Gideon ndinaye. Unoprofitwa nemaenemies kuti ndiGideon. Zvototi Mwari pavakatuma vanhu vanokuencourage, wakafunda kuti vanhu vanokudiscourage nokuti wakatadza kuinterpreta. Hauya hagoni kuparidza uyu. Saka akutoparidza mazuva sei kuti kuparidza uyu. Hagoni kuparidza mazuva anoti akuparidza. Matozvinzwa kuti akuparidza uyu. Bose hamusi kuti hagoni kutaura. Uri kuti hagoni kuparidza. Uri kuti akutoparidza ngoti pastandard yenyu hasati asvika, but akutorova. Gona kuinterpreta. So there are times that Mwari vanotokupa vanhu vanokuencourage, but wakwanzwa kudisappointwa nokuti wakashaya interpretation iri positive. Chiparidza parinenge kwadza kuna hama vakati hauna kwaunoenda. Saka pane kwandikutoenda kwaari kufukidzira ipa Mwari asati asvika, but kakuenda karipo munyaya iyi. Ukawana nyasha dzekugona kuinterpreta, uchaona kuti Mwari vanotokupindura kudhara through the mouth of the enemy.